kuti kuma glass inini ndiri plus uko kuma ndava neni havana ndava uko kuma kwasha ini ndiri mukwasha kuyuvi unovyu zvese nekuchinda ndina basa nekuenda kuuk muno muzimba it's okay spanadana vanenda vadzoke ndine zvimwe zvimachuni 40 ndina basa nekuenda kuuk muno muzimba it's okay spanadana vanenda vadzoke ndine zvimwe zvimachuni 40 omiramira zvandogona nasikiye chizimba kwetere chijoma siyana kudhara tichajuma bvunza ticha vangu mudharagona chinangwa changu ndechekufadza vanhu iri ngoma ndorirovera chivinhu Promi, manyana ovunza baba kuti Fifie ndiani? Fifie? Mambo ya mkono. Ulipo? Baba. Kwani kwa Fifie ndiani lakini? Fifie. Ini Fifie wandoziva ndini ngini. Mwana wa Mai Titi. Wa Mai Titi vaya vanobuda pa social media vaya. Vanozikamwa nenyika yose vaya. Kwani mwana wa Mai Titi vaya social media? Mai Titi vatoziva. Manyana wavunza kuti nudu zvorevei. Nudu? Nudu. Baba. Kana tinoko nudu norevei. Nudu? Ini nudu yandoziva noreva kushama. Kushama dai. Au! Kwete kushama muromo kuti kana nchiti kushama ndikureva kuti sekuti moda kugeza paya movha. Mobva mazumbura mbahla dzose. Mosara muri empty musina kana tse. Do nudu. Ndozvinoreva nudu nechirungu handiti. Sangoreva kuti munhu anenge akakurura hembe, asina hembe. Ndokureva kuti nudu. Handiti? Kwete kushama muromo. Aya. Kwanza kushama kuti asi mibvunzo yandiri kubvunzwa nevana avo. Echirungu icho chinodiwa nepo nudu harisi vara rinozika mwana vana vadoko ka. Ngekuti wananga dzidza nudu. Anotsiyo zobva iri nyuni ngekini. New curriculum. Nudu. Yes. Kwanzi nudu noreva kuti munhu akashama zvahembe kana tse. Kushama? Kuroti munhu haana kana kutombopfeka kana hembe. Saka Fifie avhura hombe. Saka kuti mapikicha ake akutenderera iye akashama. Ndizvo zvikutorehwa mhovha. Yei, izvonyadza. Mai Titi vanonyarirepi vanhu wei? Promi ndinoudza baba, handi baba ndivo shamwari yaMai Titi. Akaida. Hasi sakadaro vakomana. Kutotendera ari bagwe jairo. Vakaipa mhovha. Munhu kuonekwa nenyika yese ari bonongono. Mahwani mhovha. Andina kana chii. Ndiri form 1. Ndakaziva vana kuti nudu. Baba. Mwana weshamwari yenyu avhura hombe. Mwana weshamwari yangu upi? Fifie. Fifie mwana wa Mai Titi? Wadi? Tanzvinzwa paredhiyo kwanzi tamuona akashama paredhiyo. Mafoto achina munyika. Nakashama. Kuenda mafoto munyika akashama? Kuti kudiko ipo? Fifie? Baba. Kuita yana revhuru nashasheri iya yekutenderedza mafoto evanhu vakashama? Oh my god. Fifie mwana weshamwari yangu Mai Titi? Baba. Mai we. Ari bono mwana asina kana chino? Nasizozitaura paredhiyo redu. Baba. Ndizvo zvona movha. Mahwani
ndiani mudhara avhura hombe. Hai hombe. Diki yavharwa apa. Apa diki yavharwa apa. Oh my god. Fifie. Mwana weserebu. Nai vanhu we, shamwari yangu inonyarira kupi. Ende chandoziva vanhu vaMwari. Shamwari yangu inonanikwa pasocial media. Ichavogwa. Nana tatirishia sapa. Vanomusiya apa natatirishia sapa. Mai we. Asi vasingazivi manje ndechekuti vakuru vanoti wakazvara sekera muchitende. That is kana vasinawo vana. Fane kandiriseni zvangu ndinoda. Vana promya. Kungonzi waita chidukuduku, kungonzi wasvita kana mbanje zvinozara nyika yose. Kungonzi waita zveguka zvinozara nyika yose. Vakomana. Mai Titi hama yangu. Ndichatomufonera. Handichandombomuudza nechekuti zviriko zvinowanikwa mukurarama Mai Titi. Kuvana zvinowanikwa zviriko izvo zvokuvana. Changodiwa kutova hana yake otora mwana ogara naye pasi. Asingashandisi my emotions bodo. Nekuti vanhu vachamunyavhura, vachataura zvavanoda. Iye otosiyana nevanhu. Apa pakuda kusiyana nevanhu. Ushanda nomwana wako. Komana. Iye Fifie ndiyo uchasara papi baada yapo. Unogona kutoshungurudzika mupfungwa emotional chako chekumwana akazvisukirira. Ndichatomudza kuti unyatsokansela mwana. Mai Titi. Akansele mwana. Zviriko izvi vanashashere vakangotendererana nalevel. Siko zvino level takatomuona akutotungana nanhinginatamukapo. Vachitotungana apa asingachatonyari. Asi vakambotenderera level. Asi vakaona vakakansera panoda counseling apa. Apa panoda counseling apa. Ndopatowanikwa vanatomonyongoti topindira apa vecounseling. Tichatokansela zvakasimba apa. Mai we. Nekuti papa obviously vana kaucha lava havatani kutobudisa nziyo. Unotonzwa yatorohwa nziyo. Vana taterishasi vanenge vatorova zvavanotorova ipapa. Vana sekuru gudo totoziva kuti papa mabroga ndo basa ravo ramakuhwa. Mai we. Vana Sparks hatitauri. Vana Saint mai we vawana basa. Nana Chibanda. Nana Nigel. Vana Victors mai we. Vanhu vachatomboita mari nezita rako Mai Titi. Pa social media chaipo pa YouTube richatombotenderera. Kungobaya M pana pa YouTube. Robva ratopedzisa roga kuti Mai Titi. Kungobaya F robva ratoti Fifie roga pa YouTube. Don't talk of the YouTube. Mai we. Apa shut up. But counseling ndori kudiwa. Shamwari yangu usambodorwadziwa nazvo. Zvakuda kutodzikamisa hana Mai Titi. Anodzikamisa hana. Vanotaura zvavanotaura iwe zvitanda mudzevengi. Fokasa nemwana. Akazvara sekera muchitende.